Chokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza tiri kuitika matima nawese nyika ino. Muri Zimbabwe nenge vakamira mukati mekuteerera mukati mechimuti. Chikonzero chakatendera kupfapfadza nekubira tiri mukati mekupfapfadza zviri kuitika matima nawese nyika ino. Paka. Chitungwiza. Chakutungwiza chakamira sei. Chokwadi muri Zimbabwe. Rega ndichivedzera ndichiti izvo. Nyaya iri pano ndiye kuti izvo. Nyaya ndinayo ndiye kuti Mukoma Kebi. Kune murandakadzi. Anove murandakadzi. Ari kuchema achiti muri Zimbabwe. Handisi kusununguka, handisi kufara. Chikonzero. Ndiri munyika isina hondo. Ndiri munyika yakatambanuka. Ndikazvarwa nevabereki baba naamai. Vakandiendesa kuchikoro, ndokubva ndakura. Ndasvika panguva yekuti inini pachangu ndine sarudzo yandinofanira kuita munyika. Kana ndichiti sarudzo yekuti pandoda kuvakira, wandoda kuvaka naye. Asika handikomuki ndakananga kunovaka ndisati ndaita sarudzo. 10 euros. Zvadaro Mukoma Kebi anoti ndine wandakadanana naye. Murume wandakadanana naye anoshanda basa remuhurumende. Okay. Remutemo. 10 euros neimwe nzira ndingangoti mupurisa. Zvahari mupurisa. Ndakamupa mubvunzo. Une mudzimai here zvikanzi kwete. Chinova chinhu chakaita kuti mwoyo wangu ugadzikane kuti pane vandichada kusarudza. Mpurisa aripo. Nekuti handisati ndaroorwa. Right. Vane gore vachidanana. Kwedzi nguva iyi ndiri kutora nguva yangu yekuda kusadza nekutsvaga hunhu. Kuti andikodzero ndeupi. Baba naamai vangu vakandiendesa kuchikoro vakandirera vagofara. Zvinobvumirwa izvo. Zvinotenderwa. Inzwa ipavepo baba patine muri yeZimbabwe paita kuti nyaya ipinde mu10 euros. Mukomere wake anove mupurisa. Aine shamwari yake inosevenza kukambani inoita dzezvinhare. Dzemanhare. Okay. Tine manhare ari munyika muno Mukoma Kebi. Ikuti kana tishandisa mafoni edu tinenge tichifona makambani arimo. Ane shamwari inosevenza ikoko. Pari kumushungurudza ndepekuti izvo. Matambiro anoita nemunhu shamwari yake inoshanda kukama kambani manhare. Ndiye kuti zuva rega Mukoma Kebi zvataura pafoni pake, ingave meseji yasenda, ingave munhu amufonera, kungave munhu wataura naye achifona, Mukomana pese pano anochimudza kuti musi wakati mukaita zvakati, musi wakati mukaita zvakati, musi wakati mukaita zvakati, kwabatora nemukomana aikukombisa uyu munoratidza kuti maidanana maitirana nezvakati. Handina mufaro. Handina secret semwanasikana asati aroorwa. Ndinoudza chamari haisi mhosva yauri kuita here. Ingave mhosva kana kuti haisi mhosva. Kana ukada kuenda kumapurisa kunokaripota inodoripota nekuti ini pachangu chandakapfeka chiri kuchiona ichi. Ndiri mupurisa. Wabvunza achiti izvo ndakatenga line ndokutenga foni ndokusaradza kambani iyi. Iyo kambani yacho pachayo. Handine mhosva ini. Zvinhu zvaunenge vachibuditsawo zvinopa munhu secret yemufoni mangu handisi mbavha. Why? 0713-938-538 machinzwa chokupi chitungwiza. Ndine mashoko andinawo tisati tanzwa nawo mtundu watonga na Nambia. Patiri kupemberera makore 25 ekurima hove mu Afrika. Isuve Lake Harvest Zimbabwe vane bucket promotion ine mutengo wakaderera. Zviwanire 12 kg bucket rako rakazara rehove dzemizera yaunoda nemari inokwana $33 chete. Isa order ye whole round fresh fish bucket nhasi chaiye pafoni dzinoti idzo kana kuti nhare dzinoti idzo 0777 040467 0777 040467 kana 0775 705 015 0775 705 015 kana landline inoti 0242 66 2539 0242 ikodi ye Harare 662539 kana kuya pa branch redu New Adibeni Kona Willowville na Simon Mazorodze mu Harare. Lake Harvest, you will love our Kariba Primo. 28 minutes to 11 lekezani kati vemfeso muntu watonga pabodzi na Nambia.
zvakaipisisa Kapapati. Mwirize. Zviri sese? Sese. Timu renyu iri riri kufara apa.